muri Zimbabwe aiwa Ed Cross anova biographer waED Mnangagwa aiwa anodzwa makununguno maudza mumwoyo chaiwo ekunzi aiwa hauzi nyanzvi munyaya dzematongerero enyika mushure mekunge ati Chiwenga Haafi akatonga Zimbabwe. Muri Zimbabwe sara kuendera mberi nenyaya izvi zere ndokurudzira bva subscribe like otina on the bell icon tambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live. Now kuti nhau dzinobuda nhasi dzichinzi muongorori wezvematongerero enyika ane mukurumbira munyika Dr. Pezisai Ruhanya vanoti vanhu havafanirwe kubvisa kana kushora vatambi vakuru nevakakosha mutungamiri weZANU-PF. Vachitaura pamusoro penyaya inonzi yakanyorwa naEd Cross yekuti mutevedzeri womutungamiri wenyika vaConstantino Chiwenga Haafi vakava mutungamiri weZimbabwe vati musanyime vamwe vatambi vakakosha muZANU-PF. Mazuva ekutanga ano ngatitungamirwe neBlondel in his Ministry of Politics mabasa ezviitiko zvikuru rufu netsaona mukudzivana kweZANU-PF zvinonetsa. Ndo mashoko anaitongwa panapa aiwa naDr. Pezisai Ruhanya vachiti aiwa Ed Cross ngaisana nenhau iyi yekuti Chiwenga Haafi akatonga nyika nokuti ana mazuva ekutanga. Muri Zimbabwe tiudzei kuti muri kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa pine mucomment section medu sanga no subscribe like notira on the bell icon tambochiona maupdates andokupa pano paZim News Live.